Kona iwe wakazoti chiko nenyaya yanezuro yawaitaura yemurume wamamasuro zako wanga uchirevei kudii kwai iwo wanga uchitaura kuti murume wamamasros wemba next door haana zita hope ndiye mungandidedzere nyaya yehope dzamakarota handindi makarota here muchiti mandirota nababa wepa next door eheka asi iwo waitaura kuti murume wamamasros chii chazonyanya kukosha pamamasros ake saka asi makatobatikana nenyaya yacho uri kuita nyaya yekutamba iyi ndinokuonai zvangu every time vanokosora baba wapa next door vari panze apa iwo unomhanya kutora zvimarara kuenda nazvo kubhini ikoko kwavanosvutira fodya uchisvika uchityora muzoro akasingaperi mune muchiite ikoko. Number 2 unoenda kutakishop kunotenga maloripop kangani pazuva kafaifizve handiti munongozviziva kuti maloripop ndinongomafarirawo zvangu kuenda ka5 kunotenga maloripop pazuva uchitadza unotuma mwana unotenga maloripop anoda kutakurwa namai marolipop ndokuonai zvangu muchibuda nababa wapa next door kutakishop uko makadungamidzana mune muchiite chindipa foni yako ndipe foni ndione moidii foni yangu ndikuda kuona zviri ipapo chii chamakaisa pafoni yangu ndikuda kuona zviri ipapo usandipikise ko wakaisa password lina bvisa password verenga zviri pa WhatsApp yako pakanzi maini Julia mamugoni kuverenga here pakanzi maini Julie I love your muscles. Maini Julie wakatanga rini kuita mamuscles handisi kuita zvekutamba ndiri kupa 5 minutes uende kuna baba wemamuscles izvezvi ndapedza newe